Hello guys, tokuchingamidza muchirongwa chenyu chemasecret namaconfessions tadzoka zvekare. I haven't been feeling well. Ime zvakaoma asi nhasi ndenge ndiri kutogona kutaura uyezve ndotonzwa kuti chest yangu yavhurika. Ime zvakaoma kandi regai titange nenyaya yedu yekutanga. Tete musakanga makuviga chitupa ningazozivikanwa. Tete nyaya yangu yakamira yakadai. Ndine makore 29 ekuberekwa. Makuriro andakaita ndakakura zvakanaka chaizvo. Ndakarerwa nenzira yakanaka. Tete baba namai vangu ini vafundisi kumusha ndinobva kwachivi. Saka makuriro andakaita ini ndeyekuti ndakakura nenzira yakanaka. Asi problem yangu tete, maziviro andinoita yakatanga ndine 5 years or 6 years. Dambudziko randinaro currently ndipo parakatangira. I still remember mukutamba tine vamwe vana vataingotamba navo, vana veku next door. Saka mukutamba uku vabereki vedu vaikurudzira kuti titambe nevasikana voga, vakomana voga, tanga tisingasangane. Saka munotamba kwatakaita takatamba nguva refu nevasikana vaya taingova same age, age mates angu. Takatanga chitamba mumatope zvakanaka tikapedzisira tava kusangana. Zviya zvekuti tava kurara tose asi tiri same gender, tiri vasikana tese. Taive tine mukuru kwandiri, iye ndiye aileader zvose zvekuti tirare tese. Saka takapedzisira tava kusangana pabonde asi tiri vasikana. Mu6 years imomo zvainge zvotoitika. Tadaro seizvozvo taiti tikanotamba toita zvigame zvedu zvekusangana pabonde, vabereki vangu tete vaisada zvevanhu vanotamba kunze. Saka vanhu ava vaitova trust zvekudaro. Vana vataitamba navo vaitova vanhu vaibva kufamily rinani, vaitozivawo kuti kunonamatiwa Mwari. Mhuri yacho yaiva yakakwirira, saka vabereki vangu vaiva trusta zvisingaiti. Ndivo vega vataitendedzwa kunobuda tinotamba navo vanhu vefamily. Zvinhu zvekusangana pabonde zvakaramba zvichingodzokorora kusvika vabereki vangu vazodecida kubva munzvimbo iyi kunogara kuGweru. Patakaenda tichinogara kuGweru handiranga richitamba zvakaipa nevamwe vana. Patakazodzoka basa rababa rapera, I think ndainge ndava zvima 10 or 11 years. Tichidzoka kumusha, ushamwari nevaya kwakanga kusisina zvakanyanya. But ndangova munhu uya wekuti mukomana wega wega pavakomana vechidiki vaitora advantage, vakangondiona paspace yekuti hapana vanhu vanenge vachitoda kurara neni. Saka izvo zvakaitika kwenguva yakareba. Ndinorangara vakomana I think 3 vemuraini mataigara vakandibata zvekuti vaindibata chibharo, asi kuti pama age avo vaive vasina kunyanya kukura zvekuti vaindikanganisa. Vava vakangoti darikei mbichana pamakore. Zvinhu zvekuti ndakatorerwa maadvantage nevanhu vakawanda, zvekuti vandinotoziva munharaunda vatatu. Tete zvakazosvika pakuti hanzvadzi yangu chaiyo, hanzvadzi yangu firstborn mumba medu, same mother same father, akasvika pakundibata. Asi kuti mubatiro wacho yaiva nyaya yekuti tairara mumba mumwe chete. Ini ndiri age 12 years, hanzvadzi yangu yakauya, ini ndakatorara. Munhu atova pamusoro pangu, kutonzwa kuti pane munhu pamusoro pangu. Kunodai tete munoziva kumusha tinogara takadzima malights, handina kuona kuti ndiani, asi ndaiziva kuti hembe iyi ine wema wehanzvadzi yangu. Tete pandakamhanyira kuscreama ndopakatiza. Vana mai vachiuya ndopakabuda akadzokera panzvimbo pairara, kunyepera kurara kuita flat chaiko. Ndakazodza vana mai kuti wema weziya wandanzwa iziya rehanzvadzi yangu. Chipendi chandainge ndakapfeka hanzvadzi yangu yakazama kuchipeturira kureko. Hanzvadzi yangu haina kuzondikanganisa asi akambozama. Akadisturbwa nekuti painge oda kutanga kundibata chibharo, ndipo pandakascreama vana mai vachibva vauya. Tete ndadaro seizvozvo kuchikoro kwakatombouya vanhu vaifamba vachitaura zvekuti kana kune vanhu vari kukumbunyikidza taura, usafira mukati. Ndakada kuti ndizvitaure kuti pachikoro pane vanondimbunyikidza vachindibata chibharo, ndobva ndangosiyana nazvo. Pazvakanopera tete zvekumbunyikidzwa ndainge ndoenda ndichikura. Vanhu vainge vaona kuti ndatisamukei, ndavakuziva zvinhu. Atanga kundetsa tete ndizvekuti ini ndakatanga kuzviita. Ndini ndakatanga kuabusa vamwe. Tete ndaiti ndikaona mwana mudiki kuma 5-6 years ndainzwa kuti dai ndarara naye. Ndakatanga ndichiisa vana vadiki zvigumwe. Ndotonzwa kunakirwa nazvo kusvika climax, kupedza chaiko. Zvadaro zvakaramba zvichingoitika kusvika ndava kuzviita pavana vadiki. Ipapo I was around 13 to 14. Ndakakura ndiri munyoro wekurevesa zvekuti vanhu vaitonditrusta nevana vavo.
Ndainge ndava munhu wekuti ndikasiwa nemwana mudiki ndotozama kumubata-bata. Kana ndamubata-bata ndotoona kuti chipipi chake chasimuka, ndotorara naye. Ndototi ndii pandiri. Kana ndati ndii pandiri ndotonzwa kuti zvangu zvandiitira. Munguva yekuzoti ndati yamu ndava kuma 15-16 ndakatanga kuona kuti zvinhu zvandaita zvirong ndikasiya. Pandakazvisiya ndipo pandakatanga kuchiva imbwa. Ndaiti ndikaona chimbwa ndotonzwa kuti dai ndambodhila nacho, dai ndarara nacho. Pamwe pacho ndaitozosvika pakubata chimbwa chiya, ndobata chiweti chembwa chiya, ndotonzwa kuti zvangu zvaita. Uku ndinenge ndakazvibata ini ndotonzwa parere moyo. Ndadaro tete ndaiva munhu uya wekuti ndaive ndisingadi vakomana zvekutodaro. Saka ndisingadi vakomana kudaro, zvembwa ndizvo zvaitondiraramisa. Ndaitonzwa sekuti mukomana ndechimwe chinhu tete. Saka ndakararama kwenguva yakareba ndichingozvifadza nechigumo changu. Kana pamba paine imbwa hono ndikaona chiweti chayo ndotobvisa chigumwe ndotonzwa kuguta. Pamwe pacho ndaitogumisa chinhu changu chiweti chembwa ndotonzwa kuti dai ndarara nembwa. Zvadaro tete ndakazodana nemumwe mukomana. Ndaive ndisingamudi ndobva ndangozoti regai ndimbomubvuma ndimbonzwa zvodii. Zvekuda kurara nembwa zviya ndobva zvambotimire. Zvadaro mukomana uyu ndokundibata ndokuita nhombo, ndiko kuroorwa kwandakaita. Saka ndaroorwa saizvozvo ndakagara kwenguva yakati rebei ndisingaiti zvinhu izvi. Tete zvakazoita nepamwe ndichangoroorwa ndine imwe friend yandaiwirirana nayo, ndiye akandiratidza porno video yemunhu airara nembwa. Pandakaona video iyi tete ndakaita rimwe zifeeling rekunzwa kuti dai ndanga ndirini ndiri kutorarwa nembwa iyi. So kubva ipapo ndakabva ndatanga kuenda painternet ndichinosecha mavideo evanhu vanorara nembwa. Tete the moment andinongomaona mavideo aya ndaibva ndaisa chigumbusikarudzi rudzi yangu tete ndotonzwa parere moyo. Tete iroro ratova dambudziko rava kundinetsa chaiko zvekurevesa. Ndinonamata zvekurevesa chero kumba ndinotonzi ndiri prayer warrior. Pamwe pacho ndinombokunda asi ndinosvika pakukundikana, pakutonzwa kuti kana zvandiri kunzwa hazvichaiti to a point yekutadza kuconcentrate nekuzvicontrola. Chero ndiri kubasa ndototsvaga video iroro revanhu vanorara nembwa. Ndikarowana ndonzwa kudzikama, kunzwa kuti zvangu zvaita. Handitori nemamwe maporno video evanhu vanorara nevanhu. Anosimudza semo asini ndinoitwa arouse nembwa. Tete zvinhu izvi zvinondinetsa, zvinondishungurudza kuti zvichapera rene. Handitozvidi tete, sokuti the moment yandinopedza ndinofila guilty kunzwa kuzvisema. Kunzwa kuti ndatadzira Mwari, ndinorwadziwa, ndinoremerwa kuti ndatadzira Mwari kusvika palast number. Tete dzimwe nguva ndinosvika pakuchema, handizivi kuti zvingapera sei mandiri. Iko zvino ndinosvika nguva yekuti ndinogara time yakareba ndisina kuzviita. Murume wangu ndichiri nayo, tatova nevana vatatu. Asi kuti izvezvi kunzwa kuti ndanakirwa nemurume wangu, hunge ndatoimagina imbwa ichirara neni. Tinotobatana zvakanaka asi nguva zhinji achitonditanga ndinenge ndichitonzwa kunyangadzwa, ndinenge ndisingatodi. Asi akazorara neni tete ndinonzwa kuti ndanakirwa, ndapedza ndinenge ndaimagina, ndatsinzinya kuti wandiri kurara naye imbwa. Asi munhu ndikatodaro ndinotonzwa kuti zvaringana. Manje nekufila guilt kwandinoita nekuti ndiri kutadzira Mwari, dzimwe nguva ndinoramba nakusangana nemurume pabonde ndichipedza. Murume wangu munhu anofarira kuti paanopedza iwe uchipedzawo, asi ndinoramba kupedza kuri kutya kuti ndiri kuintroduce zvinhu zvakashata pfungwa dzangu. Saka murume wangu the moment yanozoramba achifosa kuti ndipedze, ndobva ndatanga kuimagina imbwa iya ndichirara nayo. Tete ndakambochiita ndiri married kudaro, ndichida kunzwa difference pavarume. Zvinhu izvi zvinondibata, handizivi kuti chii chinoitika pandiri, pane chiripo here handisivi. Tete kana ndakadzikira kunamata ndinorota imbwa, asi marotero andinodziita dzinenge dzisingandiiti mukadzi, dzinenge dzichindimwa ropa nguva zhinji, mwedzi hauperi. Asi mazuva ndinenge ndakasimba pakunamata,
handisangani nazvo tete. Asi kuti zvinyatsopera zvinhu izvi ndiri kukundikana zvamuchose. Ndine guilt yakakura. Izvezvi ndinonzwa kuti Mwari vandiregerere, handizivi kuti zvinenge zvaita sei. Ndinofunga neconfession iyi kuti zvandakaita kuvana kana pari pekuti pane mweya tsvina waitapurirana, it means ndini ndakatapura mweya kuenda kwavari. Yes, ndingadai ndakatapurawo, but ndakaplaya role kuisa mweya yakashata muvana. What if zvandiri kunzwa izvi zviri izvo zviri kunzikwa nevana vandakabatawo? Ndine hatred yakanyanya kune vanhu vaindibata. Handina chero mhoro, handidi kana kuvaona. What more vana vandakabatawo tete, because paage iyoyo ndipo pandinorangarira kuti ndipo pazvakatangira. Vana ava vandakabatawo vanonzwa sei vachiondiona, saka zviri kuramba kupera kwandiri. Asi ndinongoti Mwari, mumwe makavadeliver, why inini dambudziko iri richapera rini mandiri? Dzimwe dzenguva ndinosvika pakukundikana, kunzwa kuti handichagoni kufema, kusvika ndazviponesa nemavhidhiyo embwa. Ndinorwadzwa tete. Ndinoshitoshaya kuti problem iyi yakabvira papi. Apa hanzvadzi yangu uya haana kubata ini chete, akabatawo vanun'una vangu vaviri. Handizivi hangu kuti zvingapera sei. Saka ndiri kutsvakawo help. Kana mukaita mukana wekuti mundibatsire, ndingabatsirika sei kuti zvipere. Ndega ndinombozama. Ndinombopinda mafastings at one time. Ndakapinda 40 days ndichibreka nechingwa netea. Asi hazvisi kupera. Zvinoita nani mazuva iwo, asi hazviperi. Pazvinouya pacho zvinouya zvine simba zvekuti handigari siki, ndinoluza concentration, kutorwara zvekuti nyama dzangu hadzisisiri normal. Tete kana muchikwanisa kundibatsirawo, ndibatsirewo. Handisi kuti ndinoshandiswa nechikambo or what. Izvezvi ndikakudza kuti after ndazvara mwana wangu wechitatu ndava kusangana nemurume ndine butiro chete. Kwese kwandinoenda ndinonzi ndine infection. Toenda tose tonobayiwa nekupuwa mushonga, asi infection yacho haiperi. Zvakatanga recently, chero kuma private inongonzi infection. Ndikangosangana nemurume iye anobva atanga kurwara neni ndorwarawo. Toenda kuchipatara tonorapwa, vanongoti infection, asi kuti yei hazvisi kutaurika zvakanaka. Haisi sick, haisi HIV, kunze kwekuti infection yei hazvinzwiki. Tete ndakapedzisira ndaona kuti inenge mweya tsvina, sakusangana kwedu kushandisa butiro. Kana pasina butiro nobonde mumba nenhau iyoyi. Ndatambudzika, handichazivi kuti ndini here ndiri kukonzera infection yacho, opane zvakaitwa pandiri. Tete ndapota ndibetserewo, handichazivi, ndagumirwa. Please hide ID vigai ndingazikanwa. Thanks. Inyaya yakaoma yatiri kusangana nayo. Vari kutaura kuti iyo dambudziko ravo rakatanga pavaiita matope, vachitanga kuita zvekurara nevasikana, vachibva ipapo vakambobatiwawo, vakabva ipapo vakatangawo kubata, vachibva ipapo pavakaona zvembwa vakatanga kuva attracted kuimbwa. Vakatumira message I think ne Friday handina kuipindura, ndakazoipindura nezuro Monday yachona I'm not feeling well. Saka ndakangoti ndikuenda kwa doctor ndichazotaura nemi, saka handinakwanisa kutaura nawo. This is very sad. I think apa panoda clinical psychologist apa. Ndiri kufunga. I don't think kuti inini what can I say? Apa panoda clinical psychologist apa. Ndichavatumira number. Chakutumira number mugowana rubatsiro, you need help. Uyezve I think ndichakutumira zvakare number yamufundisi vagokubatsirai kunamata. Hanze problem shared is a problem solved. Kana ukapererwa kuti ini ndatambura nedhimoni rishu, ndatambura because vari kuti she loses control, havagoni concentrate because vari kuhwa kuda kurara vachiona imbwa. Ende zvakatanga kare vachitaura ndichipipi chembwa ndochigumanisa kare vachiri kumusha. Iye zvinovatova munhu mukuru. Ngadai Mwari avanzwira ngoni. Panoda Mwari chaipo. Handisi kuti munofunga kuti kudi munongosiyawo macomments mucomment section. This is very sad. Regai ndikutumirei namba dzapsychologist izvezvi tobva tapinda munyaya inotevera.
tisati tapinda munyaya yedu inotevera, guys, ndangoti tiuye pano tionesane sevanhu vakuru. Mukangoona munhu atokwira ndege achienda kuUK atova munhu mukuru. Vazhinji venyu makaenda kuUK nema-COS, koti vanhu vari kuCanada, vanhu vari kuAustralia, vanhu vari kuEurope vari kutsvaka magreener pastures. Ndoda kutaura nemi makamboona zvinoitika kuti munhu anopinda mutsaona ari kunyika iri kure ende hapana tototanga kutoita magofundme kuti munhu adzoke kumba, munhu ashayika. Handisi kuti muri kushayika, but handi munoziva kuti ramangwana redu riri mumaoko aTenzi. Nhasi ndauya pano nenyaya yakakosha kwazvo. Pane inonzi diaspora insurance ine cash plus. Handiti zvichingodhipinda neplan yamunenge matora. Tongoti munhu wa1990 ari 1 anobhadhara £6 chete. Munoziva here kuti pane vamwe vanhu vari indirectly responsible. They are your responsibility, but hauzvizivi kusvika musi waunofa, especially vanhu vari kudiaspora imimi. Kwekwatonzi atamirira musikana kuti atumire, apa hausi kutoziva kuti ndiwe. Ngatiisei vabereki vedu pamaplan akaita seaya, so that if anything happens tinowana pekutangira. Handiti we have to be responsible, tichipanana mazano, chivakana, tichinkarejana kuti vanhu ngavatore life policy, munhu ngaatore insurance, munhu agone. Musazotanga kuti vedu ita kutoita magofundme tibatsirewo, moenda kuma WhatsApp group makunokumbira ma-contributions, zvinhu zvinonyadzisa. Handiti nhasi chai ndokumbira kuti muklike link inchaisa mu-comment section, mu-description box nemu-comment section, muiklike. Musiye madetails enyu, mutaure nawo nekudiaspora, tirongeke, ngative vanhu vakarongeka, vanhu vakati changamu. Imagine tete girori vafamba kutanga kuti vedu yetokumbira ma5 zvinozobuda hazviita. Handiti alright, regai tiverenge nyaya inotevera. Tete makadini? Ndiri mukadzi ane makore 30 ekuberekwa. Nyaya yangu yakada kufanana nemwana ane 19 years wekuUK. Tete ndakakura hangu life iri nani, nyangwe baba vaisavepo asi amai vaivepo. Ndo chikuru ndaane makore 15 ndo pandakatsvaka basa remumba, ndotanga kushanda hangu mudzimba. Ndiri pakati pekushanda kudaro, mai ndo pavakafunga kuroorwa, ndokutoroorana nemudhara wavo kwakuenda kumusha kwake. Vakasvika kuya pakutanga zvaiva nani pakugarawo. Ini ndokuti rega ndotsvaka basa futi mutown. Ndokuenda ndarowana ndiri kubasa, mama nevana vemudhara uya vakanetsana zvekutodaro kusvika mai vangu vanogara kumaraini. Ini ndokudzoka kubva kwandaishanda kuya, kwakuona mama vakuchengetwa pamba pevanhu. So ndakaendako iri Christmas. So paive nemwe mukomana aindida ikoko, munongozivawo zveChristmas, munongofariswa, kwakumiswa, kwakudhakwa, kwakutonditizisa mukomana uyu. Ndatotanga kugara pamba pavo paya, ndokutora mai kuti vauye tikatanga kugara. Ndopakati handei kuHarare. Ndakaenda kuHarare ndokwaigara gogo vake varenzi vepamusha ipapo, ndikasiya mai vangu pamusha apa. Tete ndiri kuHarare kuya ndakatanga kurwara kuti vanoendese clinic vaisada, vaingondivigira mapiritsi ndiri pamba. Mai vangu havasi kuzivawo, vaiti imimba sezvo ndaiti ndikadya ndairutsa, asi yanga isiri paya. Tete ndakangoti ndichipora ndikati zano nderipi pano, ndoda kutiza. Zvese zvekuita bonde ndaiona kuri kutoshungurudzwa, saka zvepo ndakanga ndisachadi. Ndopandakatiza ndokuenda kwataimbogara before, ndikangofamba mumashamwari avo ndichitorarama kusvika ndawana zvebasa remumba. Ndakatanga kushanda tete, asi pese apa pandakatiza handina kuziva kuti ndakakandira mai vangu under the bus. Mama vakasara kwandakanga ndavasiya kuya kumusha kwemukomana uyu, vakatanga kushungurudzwa kuti mwana wenyu aripi. Ivo vaisatozivawo apa communication pakanga pasina. Tete vakadzingwa kukandorembe panze kuchinaya hanzi, vakanosiyiwa mugomo vachinzi hure ndimi makafurira mwana kusagara pamurume. Zvadaro ini ndiri kwandiri ndakafunga kunotsvaka mai vangu. Ndiri murodhi kuenda kwandainge ndavasiya, ndakasanganawo nemunhu akandiudza, nemunhu wandaiziva, kwakunditi mai vako vakaenda kumusha kwavo, kwakuenda kuya kwakunovawana. Tikawanana, fast forward ndakadzokera kuHarare kunoshanda futi. Apa ndanga ndongoita yese. Tete mukandibvunza mabody count, I lost count until ndazowanikwa nemurume wangu wandinaye. Takatanga kugara paya ndokuita mimba yangu yekutanga 7 months ndisati ndanyoresa hangu. Pakuda
pakuda kunonyoresa, that's when I found out kuti I was positive tete. Truly speaking, handina kurwadzwa because I knew zvandakapindana nazvo, but I feel sorry for my partner. He's innocent zvekutodaro. Patakawanana, I was his first henyu. Munhu yayo kuti even kuti kuchita handitombofungi hangu, but now he is also positive tete. Life is not easy as a girl child. You end up making wrong decisions. I never told him kuti ndini cause ndakamunyepera kuti ndaiva mhandara. Mongoziva we kungwarisa kwevasikana. Iye one kusaziva nongoti I was still a virgin. So kwanofungira kuti chakabva tete, it's the story for another day. And up to now I never told anyone about my status, even my mom. Only me and my husband. Zvinhu zvinorwadza sei kuti zvinhu zvinorwadza. Varikutaura kuti vakashanda uko vakabva mama vakazodi mangoiwa story yachona, asi in the end pari kukuvara munhu asina mhosva. Budha vavana chavanoziva yezvo vakachipiwa chirwere, zvinhu zvakaoma. Right, regai tipinde munyaya inova iyo yekupedzisira. Makadi zvenyu tete, ini ndiri musikana nemakore 27. Nyaya yangu yakamira yakadai. Long back ndichiri mwana ndakamborepwa nabamunini, munin'ina wababa. By that time baba vangu vakange vachiri vapenyu, but mama vainge vatofa zvavo. Baba vakaramba kuenda kupolisi vakati handisungisi mwana wamai vangu. Fast forward, baba vakazofa 2006. Ndikatanga kugara kumusha kwababa nemukadzi womunin'ina wababa navamwe bamunini vasiri vaya. But bamunini vandaigara navo zvevaita same thing, vakandirepa kakawanda vachinditi hazvitaurwe. Ini handina kumbozvibvira ndazvitaura. Ndipo pakazouyawo gogo vangu, mai vamama vangu kuzonditora kwakuenda kunogara neni kumusha kwamai vangu. I was 10 years old panguva iyoyo. Thank God ndaibata zvangu zvakanaka. Ikoko dambudziko rakazoitika ndava kuda kuenda form 1, ndakashayirwa mari yechikoro kwakuenda kuita musikana webasa for 5 years. Kwakubva ndaita pambiri, mukomana akaramba. Kwakudzokera kwandainge ndakaroyerwa vakandigamuchira zvavo, asi handina kumbobvira ndavataurira baba vemwana. Ndakagara ikoko ndikanzi unozobvisa mwana pamukaka ava ne2 years. Ini ndikafunga zano kwakuda nemwe mukomana aida kundiroora, kwakutoya naye kumba kwakumuona. Ipapo mwana ainga ne1 year 7 months. Kwakufurira mukomana kuti udza gogo vangu kuti ndoda kumutora. Pandakangodaro haana kuziva kuti ini ndainge ndakarongedza kare. Kwakutiza mwana, kwakudzokera kwandaimboshanda mumba, kwakuendera mberi nebasa. Ndikaita 1 year ndisina kudzokera kumusha kumwana. Ndakazoinda zvangu hasha dzagogo dzapera. Fast forward muna 2018 ndakatanga kuita zvechipfambi. Ndatoenda kuti ini zvemarriage hazvisi zvangu. Wese wandinenge ndadana naye anotaura zvekuti anoda kundiroora. Handizive zvinoitika, asi ndiko kunenge kwakutova kupera kwazvo. Ndafamba ndaneta, handichazivi zvekuita nelife yangu. Ndinombopinda nemwoyo wekuda kuzviuraya, but ndofunga mwana wangu. Kwekutanga handiti manzwa vataura kuti chi vakatanga kurepiwa vari vadiki. Vataura nyaya yekuti vakarepiwa vari vadiki vana bamunini vavo 2. Baba vavo vakati ivo havasungisi vana vamai vavo. After that ndobva vazonogarawo nagogo, ndokubva vazomitisiwa, ndokubva vazoita mwana, ndobva vasiya mwana nagogo, ndokubva vaenda. Story yacho munongoona kuti tiri kudzokera kumasure kuti baba bamunini vanorepa mwana at 10 because ari kuti gogo vakamutora at 10 years akunogara kumusha. Muona kuti munhu anenge atori nemaproblems ake. Handiti I think vanhu vanoona channel ino vakawanda ka people need to heal. Because ndikutoona kuti vanhu vane matambudziko childhood traumas chaiyo. Alright, vakarepiwa but unozoona kuti zvine ma-ripple effects. Iye zvino vari kusiya mwana. Are we not repeating the same thing? Mwana achakura akaita sei? Do you know kuti mwana ari kusangana nema-challenges akaita sei right now? Because amugari nemwana, you are not in the child's life. Vakasiya vakasvika pakugive up upenyu vakati indazvikonewo, vakatanga kuita zvechifambi. Vanoda kuroorwa asi varume vacho havaroori. Saka vakufungawo kuda kuzviuraya. Ko vanenge monge mozviurayire izvi mozviroora kuti kwai hapana mukomana. Alright, ngatidzokei kumashure tenge tagadzirisa. Can you be present in your child's life? Guys, upenyu hwedu haurevolve around varume chete. Kungoti ndina munhu anondida saka kuzviuraya. Nhasi ndati ndakavata ndamutswa nemessage yemunhu arikuda kuzviuraya. Arikuda kutozviuraya atotaura kuti iye achazviuraya musi wakati. Saka ina chazotitumira message yekundiudza kuti ndiudze mama wake kuti mwana wenyu ari pakati ari kuzviuraya. Vanhu vose vandaverenga nhasi varikuda kuzviuraya. Musazviuraya mani.
Do you know kuti my problems? Let me tell you about a problem. And this is your brain. Let's just say this is your brain. Anditi. Ka problem kangori ka dot kadoko ke black karapo. But sekuzona from your eyes. Anditi. Munozona sekuti zi problem riya do was the black thing ra occupy your entire mind. So that you become so much blinded of the other nice things zviri paside pako hauna kana hope yekuti mangwana life ichaita right. Life revolve pa problem iyoyo. This is just we face so many challenges muupenyu zvichiuya zvichienda nasi makusenda svika pakuzorondedzera munhu anditumira message yekuda kuzviuraya because ari pama 1 ndozoti vanhu vazhinji vari pano mune zvikwereti nechichi but atizviurayi handiti ndasvika pakumurondedzera nyaya yakambotiwira panopamba moza kuti unosvika pakupererwa pekuti unosvika pakuti pepepe ugomuka ugopfugama ugonamata kuna Mwari kuti nhaye Mwari tiite sei ugochema kuti Mwari tibatsire wasvika pakupererwa moza kuti mabusiness munonyura. So a few years ago we were into aluminium business, so manufacturing folding doors, aluminium doors. We're doing big things, like really big. We got matenda ekuna na news cafe kugadzira ma aluminium doors and it was working wonders. And up until one day tasanga nemwe client yakati itaichakati the project was big. Client yakati shotai shanisai mari yenyu ndichazobhadhara tasota pekupedzisira client was nowhere to be found. Team UK avachisipo. On this particular day zvakaitika zvakanopushiwa kusvika musi wa20 December makampani ndobva afara. Makampani avhara paya kuti tichatoti hatina mari. Taifanira kuenda kuZimbabwe mangwana achona unovhura makaundi uona makaundi mune 64 rand. Ufunga kuti mari yetomato gate, mari yefuel, mari TIP, mari yemagroceries, we had to go to Zimbabwe. Papa singatoidi tisaenda, we had to go. Nakamuka makuseni mfiriji mune piece 1 nyama apa taichopusha kuti kana project ikaita kamunhu achazoisa mari, munhu anakwesa mari. Unomuka makuseni ndakamuka makuseni ndikafugama ndikati nhaye Mwari tiite sei. Murume wangu akati my husband is not like the anxiety type or vanhu vanofara kuti anxious nechi angoti hakusawari toenda. Hey, takamuka makuseni tikatora piece 1 yanga iri muningirikeni. In fact tikatora piece 1 I'm just telling you this kuti muone kuti it was dark. Takaenda kumusha tatisina kana 1 rand yekuti titenge kana chikafu chevana pandine vana 2 vadiki. By that time I had 2 kids very young. Takazonodya kubulawayo all the way. Tasvika kutodzoka kwedu shamwari dzedu ndo dzakatotidirira desert. Tatistorina kana pekubata. I'm telling you this so that you can relate kuvanhu vose vanenge vaperigwa neupenyu. Tatisina pekubata. Patakadzoka takaona magetsi apera. Mbamusori na magetsi, firiji, zvinhu shoma zvazviri mufiriji zvakaora mufiriji mune makonye. Apa titorina pekubata. Did we kill ourselves because things are hard? No. Mwari vane a way of doing things. I don't want to lie. Takangoti chidzoka pa makambani aitozovhura musi wa 16 saka taizotanga kuoparira back in business musi wa 16 January. Apa rent munenge mabhadhara day. Things were tough. But Mwari vane a way yekukuburitsai. When we look back, we'll be like, tisawa, nasi tingori wapenyu. Hapana chisingaperi. Whatever you're going through, I'm telling you this, kuvanhu vose vanoda kuzviurayira maproblem ekuti handiswa namurume, ndine chikwereti, ndine chakati. Hapana chisingaperi. The storms of life, they come and go. Let's just learn to be patient. Zvinogwadza handisi kuti hazvigwadzi. When it's happening, it's not like hazvigwadzi. When it's happening, it's not like wauinzara. Unotoiwa nzara, uchitoperera kuti ndiite sei. But ndiri kuti ngatidzidzei kuva vanhu vanogona kumira toita patient toramba tichinamata. Kuzviuraya is not a solution, it's actually a problem. Because ukazviuraya izvezvizvi une mwana anosati nagara nagogo iwewe. Saka zvino kuti mwana uyu achafa muupenyu hwake hwese kanenge asina mai. Achasvika pakutofa asina mai because mai vakamusiya vakabva vakazoita chifambi vakabva vakapererwa neupenyu vakazviuraya. Let's learn not to run away from the challenges and face our challenges. Timire. Ngatidzidzei kumira. Ende munoza kazhinji kacho in the end Mwari anozovhura. Solution yako inenge iripo zvinenge zvichiuya. Takafa here hatina, nhasi ndakapfeka wigi ndakasa lipstick yepepo 1.
ngatidzidzei kuvakumira, murege kunditumira mameseji ekuda kuita suicide mondishungurudzire chiko. Imi wakavata munoti kwai ndoda kutozviuraya mangwana. Iwe toti maiwe zvangu ndokumbira musazviuraya. Guys, ngatiregei kuita zvakadaro. Vedwe ndinokutendai nekuona kwamaita. Tine ma-challenges edu atinawo mbijana but we are going to get there. Toda kuti tikwanise ku-uploada 2 more episode, but dzimanguva zvinokunda pamusaka pekuti laptop iri slow, saka we have to get a new laptop. Asi pari zvino ingosanobata ipapo pamakabata. Ndinokutendai nekuona kwamaita. Mwari akuitire zvakanaka. Bye bye.